Pane mashoko anopostewa aiwa pahendo yaComrade Cde Geza aiwa X anobuda taura mashoko achiti aiwa pane vakomana vadeployiwa kuti vamuhande down and iye anobuda taura mashoko achiti aiwa for his own safety aiwa abva asiya nyika ino aiwa achitiza noupenyu hwake. Sanapinda mashoko atikuona mashoko aya panguva inoi they are not yet verified kuti aiwa ndechokwadi kana ndemanyepo, but according to this hendo ndo hendo yaanosimbokomuniketa nayo vanhu yaanosimbotora mashoko aisimbotaura mapressers. Sanapinda mashoko anobuda achitaura panapa tonimbwa subscribe like watombe bell icon. Tipinda pahendo yake yamuri kuona yakanzi Comrade Cde Geza yamuri kuona yabuda nyaya chinzi fellow Zimbabweans, I wish to announce that after I received intel that Nagagwa deployed members of the SAS to hunt me, I decided to leave the country in fear of my life. I know those are ruthless killers, soldiers, but I will recently make a press statement before coming back. Domashoko anobuda achitaurwa panapa pahendo aiwa inobesewa nevanhu ichinzi ndeyaComrade Cde Geza achitaura mashoko achiti aiwa these guys who are deployed kuti vauye vamuhande down anoziva kuti aiwa these guys they are ruthless, but iye for his own safety nekuti zana upenyu hwake aiwa adecide to leave the country. Mashoko aiwa adava tichikupai achangopinda atangoti sepa hendo pedu pamuziva kuti tinogara tichikupai maupdate ese zvichangoitika tangoti kuupdate chimbotisa mafumiro enyu matikudii pamusoro pechitiko ichi. Bvina ngomesekje medu musama subscribe or like, turn on the bell icon.